tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino lombondiwike ndimwimu tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazai vateereri. Vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa. Right, nhasi musoro wenyaya watichakurukura nezvawo unoti iwo kune here vakasikirwa kuraswa. Dzokorai pastor. Dzokorai, mukuti kudi apa. Varipo here vanhu vekuti chinangwa chavakasikirwa chavakatendererwa kurarama pano panyika ndechekungoti vazonoparadzwa pakupedzisira. Wokuti vakatosikwa zvedenga hazvisi zvavo. Zvisiri zvavo, ndo mubvunzo watoda kuti titarise. It's okay pastor. Right. Tiverengerei Daniel 12 verse ya 13 mufundisi. Daniel chapter 12 verse 13. Right. Asi iwe chienda hako kusvikira kuguma kwavapo, nekuti iwe uchazorora ndokumukirazve mugove wako pakupera kwemazuva iwayo. Panapa Daniel ari kunzi chizorora. Chaitaurwa kufa panapa. Yes. Kunzi wakunofa asi uzomukira mugove wako. Okay. Zvichiisa pachena kuti kune vamwe vana vaMwari vakatendeka kuna Mwari vanobvumira kufa kuitira kuti vazorore kubva kuzvinetswa zvepanyika pano. Okay. Asi pakupedzisira vachizomutswa kuti vawane mugove wavo. Pakajeka. Ibva maverenga vhesi ya 1 na 2 pana Daniel 12 ipapo. Daniel 12 verse 1 na 2. Nenguva iyo Mikaeri uchasimuka, iye muchinda mukuru unorindira vana vevanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo, isina kumbovapo yakadaro kubva pakumuka kwemarudzi evanhu kusvikira nguva iyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyorwa mubhuku. Zvino vazhinji vevavete muguruva rapasi vachamuka. Vamwe vachamukira upenyu husingaperi, vamwe kukunyadziswa nokuzvidzwa kusingaperi. Saka pari kubudiswa fungo yekuti pakupedzisira Jesu achasimuka omutsa vakafa vachitenda. Okay. Vobatana nevatendi vanenge vari vapenyu. Vobva vapuwa mugove wavo weupenyu husingaperi. Yes, pastor. Right. Iyo pfungwa iyoyi inotaurwa zvakare pana Mateo 25 pavhesi ya 34. Pfungwa yekuti vanhu vachazopiwa mugove. Pakupedzisira. Matthew 25 verse 34. Zvino Ishe uchati kune vari kurudyi, vuyai imi makaropafadzwa naBaba, mugare nhaka yeushe hwamakagadzirirwemi kubva pakuvamba kwenyika. Pfungwa iri kubuda panapa ndeyekuti vanomuka vanobatana nevanenge vari vapenyu munashe. Kana zvadaro vopinda muumambo naKristu. Okay. Ndo huri kunzi hwavakagadzirirwa kubva pakuvamba kwenyika. Ndo pandaida kutobvunza apa. Chidzidzo chenyu ndachinzwa, but apa kapa handimati imimi kune here vakasikirwa kuzoraswa. Apa pamandiverengesa pastor parikutoratidza kuti kune vakasikirwa kubvira pakuvambuka kwenyika vanga vatogadzirirwa nhaka yeushe. Maybe miraindidzokorore pamwe ndatadza kunyatsonzwa. Zvino Ishe uchati kune vari kurudyi, uyai imi makaropafadzwa naBaba, mugare nhaka yeushe hwamakagadzirirwemi kubva pakuvamba kwenyika. Uri kunetseka nepari kunzi apo vakagadzirirwa nhaka iyi.
pakasikwa nyika. Kuti ndizvo here zviri kurehwa itondibatsirai kuti riri kuti here kuneyo kuti nyika payaitosikwa vanga vakutozikanwa kunzi ava vachapinda munhaka yeushe. Right. Fungwa iyoyeyo ichaenda ichijeka patinenge tichikurukura. Kuti kubva kumavambo uko zvaizikamwa here kuti uyu neuyu vachapinda, asi pfungwa yandoda kuti simuke nayo ndeyekuti upenyu husingapere hwakarongwa naMwari huchirongerwa vana vake kubva pakatangira nyika, aida kuti vararame nekusingaperi. Right. But tisingasiyi pfungwa yedu yekuti zvazvirizvo zvaakaronga kune here vana Daniel nechimwe chiboka chiri special vakanzi ava ndo vachapinda muupenyu husingaperi chete. Ndo pane mubvunzo wenyanditi. But ndaida kutowedzera ndisingazoti muri kufamba sei nechidzidzo chenyu pastor. Pane pandakamboverenga kuNew Testament panototaridza kuti Mwari anenge anotoseparata vanhu zvekutoti ava anovada kara vaavade. Pane pandakadzidza paitawa zvaEsau naJacob. Ibva waverenga nyaya ndokwandandauda kuti tiende. Verenga vaRoma 8 verse 29 na 30. Romans 8 verse 29 na 30. Nekuti vaakaziva kare ndivo vaakatemerawo kare kuti vafanane nemufananidzo wemwanakomana wake, kuti ave dangwe pakati pehama zhinji. Avo vaakatemera kare ndivo vaakadanawo, vaakadana ndivo vaakaruramisawo, vaakaruramisa ndivo vaakakudzawo. Panapa pari kususukidza pfungwa yekuti Mwari kune vanhu vaakatemera kuti ava ndo vachava vatsvene. In other words, chirungu chinoti predestined. Right. Saka iri kuita seinoburitsa pfungwa yekuti Mwari ane vanhu vaakatotsaura kudhara kuti ava ndo vachave vana vaMwari, vanosanganisira vana Daniel. Handiti wapaona ka? Handina kurasa mubvunzo wako, asi ndoda kuti matsamba auri kutaura imwe yacho inonosusukidza pafungwa iyoyo ndivaRoma 9 kubva pa10 kuenda pa17. Romans 9:10 to 17. Right. Exactly. Ndiyo yandanchitaura paya. Hazvizi izvozvo bedzi, asi Rebhekawo wakati ava nemimba kune mumwe, iye Isaka baba vedu, nekuti vana vasati vaberekwa, vasati vaita zvakanaka kana zvakaipa, kuti kufunga kwaMwari pakusanangura kwake kusimbiswe, kusingabve pamabasa asi kuna iye unodana. Zvakanzi kwaari, mukuru uchava muranda wemudiki, sezvazvakanyorwa zvichinzi, Jakobho ndakamuda, asi Esau ndakamuvenga. Zvino tichatiko? Kusarurama kuriko kuna Mwari here? Haisva, nekuti unoti kuna Mozisi, ndichanzwira ngono wandinonzwira ngoni, ndichanzwira tsitsi wandinonzwira tsitsi. Naizvozvo hazvibve pakuno unoda kana kuno unomhanya, asi kuna Mwari munzwiri wengoni. Nokuti rugwaro runoti kuna Farao, ndizvo zvaakamutsirwa, kuti ndiratidze simba rangu kwauri, uye kuti zita rangu riparidzwe panyika yose. Now, do vhesi rawanga uchireva riri kunzi Mwari anoti iye Esau ndakamuvenga, Jakobho ndakamuda. Ende pamberi pacho futi yoti iyo Farao ndakamuita kuti vanhu vaone simba rangu. Handizvo zvona zvichiburitsa uye kuti zita raMwari rikudzwe. Right. But verse 14 yati saka kureva kuti kuna Mwari kune mhosva here? Ndo zvaraita. Ndizvo zvaona. Because kana pfungwa yakadai yauya ka vanhu vanotanga kuti saka imhosva yaMwari kana paine munhu asiri kuponeswa. Handiti zvaona. Because panodyara pfungwa yekuti munhu anobva ati ameno kwamuri vateereri kuti togodiwo tine takangosikwawo tichinzi zvekunamata zvechechi hazvizi zvedu. Zvine vakangosikwawo naMwari aitoziva kuti ava ndo vanenge vaita zvekunamata. Because ndo pfungwa inogona kubuda apa. Right. Saka verse 14 manje Paul abva abvunza kuti saka ndiMwari here ane mhosva panyaya iyi. Hanzi zvino tichatiko? Kusarurama kuriko kuna Mwari here? Haisva. Abva ati kwete. Mwari haana mhosva. Saka chitibatsirai pastor. Saka tozatoda kuti zvijeke. Verenga vaHebrew 4 verse 13 nyaya yedu itange kutambanuka. Hebrews 4 verse 13. Right. Hakuna chisikwa chisingaonekwe naye,
asi zvinhu zvose zvakafukurwa nokuzarurwa pameso aiye watinofanira kuzvidavirira kwaari. Yes. Panapa pari kubuda pfungwa yekuti zvinhu zvese zviri panyika zvinoonekwa pamberi paMwari. Alright. Hakuna chiri pakawanda. Hanzi zvinoona sekunge chinhu chafukunurwa chaiswa pachena. Andira kureva kuti Mwari anoona zvese pasi Kuti pedenga. God is all knowing. Right. Pakajeka apa. Right. Enda kuna Isaiah 46 vhesi ya9 na10. Isaiah 46 verse 9 na10. Right. Rangarirai zvinhu zvapfuura zvekare, nekuti ndini Mwari hakuna mumwe. Ndini Mwari hakuna wakafanana neni. Iye unoparidza kubva pakutanga izvo zvichaitika pakupedzisira. Nekubva panguva yekare kare zvinhu zvichigere kuitwa, ndichiti zvandakarayira zvichamira, ndichaita zvose zvandinoda. Panapa pari kubuda pfungwa yekuti Mwari neumwari hwake Yes. anoziva zvinhu zvisati zvaitika kuchiri kare kekumberi. Zvichaitika kumberi uko akazviziva kare kare. Alright. Saka Mwari paanenge arika anoziva zvakaitika kudharadhara, ari kuzviona sekunge zviri kutoitika nhasi. Saka zvichaitika next 10 years anenge achizviona futi sekunge zviri kutoitika iye zvino life. Alright. Ndo simba riri muna Mwari. Umwari hwake. Ndo umwari hwake. Alright, pastor. Saka nekuziva ikoko manje ndo papachenzi payanapo kuna vaRoma vana vachiri mudumbu Mwari Jacob na Esau. Mwari akatovaona nemakuriro avaizoita nezvese zvavaizoita. Aitozviona kuti Esau anenge achifamba akadai, Jacob anenge achifamba akadai, zvekuti Jacob ane 70 years Mwari aitomuona asati aberekwa, aitomuona padhei iroro raanonzi asvika birthday rechi 70. Ndikukunzwai pastor, but vhesi ranyatsoti Esau ndakamuvenga. Right. Saka Esau kaitozongoita kai zvinhu zvisingaite because Mwari anga atotaura kakare. Right. Hatichandei pana Genesis 25. Genesis 25. Tinoona hatishanyire vana Esau vacho. Alright. Verse 21 kuenda pa23. Genesis 25 verse 21. Right. Zvino Isaka wakanyengeterera mukadzi wake kuna Jehovha nokuti wakanga asingabereki. Jehovha akanzwa kunyengetera kwake. Rebheka mukadzi wake akava nemimba. Zvino vana vakasundana mukati make akati, kana zvakadaro ndakaitirweiko izvozvo? Akandobvunza Jehovha. Jehovha akati kwaari, mune ndudzi mbiri muchizvaro chako. Ndudzi mbiri dzichaparadzana dzichibva mudumbu rako. Rumwe rudzi ruchakunda rumwe rudzi nesimba. Mukuru uchashumira muduku. Right. Saka ndimwari ari kutaura pana. Yes. Matwinzi ari mudumbu. Mukoma ndiEsau ari kurehwa. Ndiye ari kunze pavanozokura kumberi uko. Jacob anenge amukuru. Okay. Kuna Esau. Anditova zvona. Saka ndo inozonzi kuna vaRoma, ndakavenga Esau ndikada Jacob. Chii chakonzeresa Mwari kuti pahurongwa hwake pazano reruponeso rakanga mhiko dzaanga aita naAbhurahama asarudze kuti dzipfuure nemuna Jacob. It's because akatarisa upenyu hwaJacob nemamistake ese aizoita nezvaizoitika kumberi. Ndobva akautarisa usati watopo, asati kaonero kamwarika ndekekutoona. Saka maybe chinoanza nyaya pastor, dzokororai pakuti Mwarika anoona nhoroondo yese yeupenyu hwevanhu ka. Right. Iwo upenyu hwacho usati dzimwe nguva hwatotanga. Usati watanga. Very good. But asiri ari kukonzera. But ari kuona hwese. Ari kuona. Saka obva ati pavakomana 2 ava mararamiro avari kuita uyu ndamuvenga uyu Esau chero riri dangwe ka but kaitiro kake hazviite kuti aite tateguru munhoroondo yatiri kuronga. Kaitiro kapi kaatofanoona iko kasati kapo. Verenga pana 25 iyo yaGenesis verse 29 kuenda pa34. Genesis 25 uchiona manje zvakuitwa nevakomana vaya. Verse 29. Right. Zvino Jakobho akanga abika zvekudya. Esau akasvika achibva kusango aziya. Esau akati kuna Jakobho, dondipo izvo zvakatsvuka ndidye, nekuti ndaziya. Saka wakatumidzwa zita rinonzi Edom. Jakobho akati, chimbonditengesera udangwe hwako. Esau akati, tarira ndofa hangu, udangwe uchandibatsireiko?
Jakobho akati chimbondipikira. Akamupikira akatengesera Jakobho udangwe hwake. Jakobho akapa Esau chingwa nezvekudya zvenyemba, akadya akanwa, akasimuka ndokuenda hake. Esau akazvidza udangwe hwake saizvozvo. Esau aswera kusango, adzoka kumba ane nzara. Ndipo shamwari ndobva aona munin'ina aifarira zvekubika. Ndipo ukandidya zvikanzi imbonditengesera kudangwe. Ndofunga Jakobho semunhu aiwirirana naamai kukicheni aigara achiudzwa kuti gore ramabereko yami ndakaudzwa naMwari kuti iwe uchave mukuru kuna Esau. Andivazvoona. Saka iye akaona sezviri kumunonokera. Akati bheta ndiite zvekutenga neutsotsi. Apa kutotsaudzira kuti zvakaitwa nasekuru wake Abrahamu zvekutora Haga kunobereka Ishimaeri, achiona sekunge Mwari anonoka. Ndozvakaitwa naJakobho. But Mwari haablese izvozvo. Because nguva yaMwari yanga isati yakwana. Anditi wazvoona. Saka maitiro akashaya kutenda. Aifanira kungomirira nguva yaMwari iyo zvozongozadzisika. Anditi wazvoona. Nekuti zvaMwari hazvidi kumhanya, unopedzera wakuita mashortcut. Mirira nguva yaMwari ikwane. Asi uri kuona zvaitwa naEsau manje panapa. Esau anoti udangwe hunondibatsirei. Ndakufanira. Arikuita kunge chimukomana chimudhiniwa. Arikuita kunge munhu anga asina kushaya hanya nezvinhu zvakakosha zvakadaro. Saka ndo zvanga zvafanoonekwa naMwari. Kaunika ka. Saka Mwari achibva ati Esau haasi wokutemba naye. Reka timise padivi. Ko apa pane rimwe vhesi randinaro pastor. Mozobatanza riri kuna Hebrews chapter 12 verse 16. Kurege kuvapo nemhombwe kana nousina hanya naMwari, saEsau wakatengesa udangwe hwake nekudya kamwe chete. Uri kuona panapa iri kutobudisa pachena Jakobho uyu kunyange akaita chikuruku ichi kumukoma asi akazotendeuka. Ukaverenga nhoroondo yacho mberi. But Esau haana kuzobvira atendeuka. Esau anozongodemba bedzi udangwe hwaenda zvekungochemawo zvekurasikirwa kwete zvekutendeuka kudzoka kuna Mwari. Saka Mwari akafanoona zvimiro izvi muvana ava akati Jakobho anogona kumboita mistake zvakapa but anonotendeuka kumberi uku uchitogona kushanda naye. Because vanhu vachaponeswa vachanogara naMwari havasi vaya vekuti kubva musi waberekwa vanga vangorana Mr. or Miss Right, hana kana mistake yaakamboita. Vanoita mamistake nokuda kwekukundikana. Asi nguva kana vaisirwa pachena kutadza kwavo vanodzoka kuna Mwari. Saka ndo zvanga zvisiri muna Esau izvo. Ndosaka Mwari ari kuti Esau ndakavenga. Rega timbonzwa kambo tigoya tosumudzira kubva ipapa. Alright pastor. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Varipo here vanhu vakasikirwa kuraswa?
ndo pfungwa yatiri kufamba nayo. Ngatifambei pasi. Tiverengere munhu waMwari kuna vaRoma 9 pavhesi ya17. Romans 9 verse 17. Right. Nekuti rugwaro runoti kuna Farao, ndizvo zvandakamutsira kuti ndiratidze simba rangu kwauri, uye kuti zita rangu riparidzwe panyika yose. Now, tamboibata ndima iyi pamaa muchibvunza paya mufundisi. Yes. Saka iri kuita sokuti Farao akasikirwa kuti vanhu vagona kuti Mwari anogona kuparadza zvine mutsindo. Pastor, musaise mavara enyu. Ndo zvairi kutotaura. Imi muri kuzoti iri kuita sekuti. Hatitaurei zviri kuita Bhaibheri. Ndimakadzidzisa vateereri kuti tinoda kuteerera kutaura kweBhaibheri. Yatonyatsotaura panapa kuti verse 17. Nekuti rugwaro runoti, ndizvo kuna Farao, ndizvo zvandakamumutsira kuti ndiratidze simba rangu kwauri. Right. Saka ngatiendei mberi Caston. Zvinobuda muhurukuro yedu. Mira uone kuti inobudisa kuti asi zviri pachena kuti vhesi ringorova kuti Farao purpose yaivepo kuti nenharo dzaaita dziya vanhu tigonyatsoona kuti Mwari haaite. Right. Inini katauriro kandiri kuita uchakanzwisa kekuti zvinoita vhesi riri kuita sekuti. Uchakanzwisisa tsikaba zvako. Verenga Exodus 4 vhesi ya21. Verse 21. Jehovha akati kuna Moses, kana wodzokera Ijipita chenjera kuti uite pamberi paFarao zvishamiso zvose zvandaisa muruoko rwako, asi ndichaomesa mwoyo wake kuti arege kutendera vanhu kuenda. Saka pane pfungwa imwe chete iri kuramba ichibuda. Una ndima iyi iri kuita futi sekuti Mwari ndiye akatoomesa mwoyo waFaro. Anotuma Moses kuti ndaunoita zviratidzo. Zviratidzo izvi purpose yazvo zvaifanira kubatsira Faro kuti ndiMwari vari kutaura apa. Handiti wazviona. Asi obva ati iye kunyange waita zviratidzo iwe zvinofanira kumukurudzira kuteerera. Ini ndichanosunga mwoyo wake ndouomesa. Ndozvinoita senge zviri kubuda muvhesi iri. Alright, matauro enyu hatimboitai mufambi. Inda pana Mateo 13 vhesi ya3 to 9. Mateo 13. Kuti nyaya iyi iende ichitambanuka. Uchabuda wasungunuka zvako Caston patinopedza urukuro. Alright. Verse 3 to 9. Aiwa, zvinotondibatsira because mibvunzo yacho inogara ichiuya. Kuti nai Mwari anorevei paanoti ndakavenga Esau, Jacob ndakamuda, kune vakavengwa here naMwari. Right. Mateo 13 verse 3 to 9. Ipapo akaudza vanhu vazhinji nemufananidzo akati, tarirai mukushi wakabuda kundokusha. Zvino pakukusha kwake dzimwe mbeu dzakawira panzira, shiri dzikasvika dzikadzidya. Dzimwe dzakawira parukangarabwe, padzakanga dzisina ivhu zhinji, dzikamera pakarepo nekuti dzakanga dzisina ivhu rakadzika. Asi zuva rakati rabuda dzikapiswa dzikaoma, nekuti dzakanga dzisina mudzi. Dzimwe dzakawira muminzwa, minzwa ikamera, ikadzivhunga. Asi dzimwe dzakawira muvhu rakanaka, dzikabereka zvibereko, dzimwe 100, dzimwe 50, dzimwe 30. Une nzeve dzokunzwa ngaanzwe. Right. Nyatsotarisa uone Caston. Yes. Jesu ari kudzidzisa nemufananidzo. Oti umambo hwekudenga hunofananidzwa nemukushi akaenda kunokusha mbeu. Now tarisa uone kuti mbeu panapa yakushwa imbeu imwe chete. Pari correct. Ndizvozvo. Handitika. Madyarirwa ayaitwa ndeyekukusha. Yese yakaita kukushwa. Mamwe chete. Chakasiyana inzvimbo dzakanowira mbeu idzi. Ndikufollowa. Handitika. Ameno kwamuri vateereri zviri kufolloweka kuti mbeu yakakushwa itype 1. Kumadyariro achona the way of planting i1 dzese dzakaita zvekukushwa. Chiri kunosiyana ndepadzakadonera. Right. Fambai pasi. Kusiyana kwevhu rakadonhera mbeu iyi kwakabva kwasiyanisa mamerero embeu. Ndizvozvo. Nemaberekero adzo. Saka Jesu ari kuti mbeu iri kukushwa ndiro vhangeri riri kubva kuna Mwari. Asi ndima dzakawira mbeu
dzakasiyana ndo vanhu kusiyana kwavo nemwoyo yavo. Ndizvozvo. Saka panouya vhangeri kanzwisisirwo karinoitwa naEsau hakafanane nekagashirwo karinoitwa naJakobho. Kagashirwo karinoitwa naFarao kakasiyana nekagashirwo karinoitwa neumwe mambo. Saka ndo zvazvakaita. Saka chiri kunzi kuomeswa kwemwoyo waFarao hakusi kukonzerwa naMwari, aiwa, asi kuri kubva muzvaari mumwoyo make, sevhu rawira mbeu. Handiti wazviona? Mbeu haisiko chinji ivhu. Mbeu ine simba rayo rekumera nekubereka, asi simba riya rinokanganiswa ndezviri ivhu. Parukangarabwe rinoshaya basi. Saka nyasha dzaMwari kana dzikawira pavanhu vakasiyana-siyana, zvinobuda ipapo zvinosiyaniswa nezviri mwoyo yavanhu. Saka Farao anogona kusarudza kusindimara, kuramba akaoma, kusatirimuka, kushaya hanya nezviri kurehwa, kusabvumira hana yake kurova. But aigoibvumira sei apa? Because Bible ratoti Mwari ndiye atoti ndichamuomesa. Right. Inzwa vahedheni vakucorrect. Enda kuna Samuel wokutanga 6 vhesi ya6 ugadziriswe kafungiro kako nevahedheni vaFiristia. Zvakaitika ndezvekuti vaFiristia vanga vatora areka yaJehovha vaenda nayo. Mwari ndobva avatevera ikoko akaita kuti varohwe nevakuvare nemamota. Nyaya yemamota vakaita vachisa areka mumba maDhagoni. Vakadyirwa chikafu nemakonzo. Ndobva vaenda kunobvunza kung'anga newadzimu vavo. Toita sei panapa? Handiti wazviona? Saka ndopavakavati panapa kuti mutosununguka dzoserai chibhokisi chamatora ichi kuna Mwari. Mukachidzosera anobvisa hasha dzake pamuri. But inzwa katauriro kari kuita ng'anga dzevaFiristia. 1 Samuel 6 verse 6. Muchaomesereiko mwoyo yenyu sezvakaita vaIjipita naFarao vakaomesa mwoyo yavo? Nguva yaakaita zvishamiso pakati pavo, havana kurega vanhu here vakaenda? Uri kunzwa ng'anga dzevaFiristia dziri kuti Caston. Farao nevaIjipita ndo vakaomesa mwoyo yavo. Mwari achidemonstrata ivo vakuramba vakaomesa. Saka iwo hatifaniri kukunduka neng'anga idzi kunzwisisa. Farao ndiye akaomesa mwoyo wake nevaIjipita. Mwari akazoratidza kuti vanoita nharo tinogona kuzosvika apa. Wosaka apa kuvaFiristia vaiti nyaya iyi inoda kufanana neyakaitwa kuIjipti. Zviri kuitwa naMwari izvi ngatibvumei kuti Mwari ane simba. Tisiye bhokisi rienda. Tikasadaro taakuteedzera zvakaitwa naFaro. Akaomesa mwoyo wake. Saka pasaka apa pari kujeka. Pamataura nyaya yenhingi yembeu dzichienda paivhu. Ine nyaya yaimbotaurwa inondifungisa yekuti makamboumba mombe here. Kuumba mombe zviya muri vaduku. Maishandisa chirondo munyakwe. Munoti ndizvozvo munyakwe. Kuti tomboti waumba mombe yako nemunyakwe. Mumwe oumba netoti wax nekenduru. Modziisa pazuva chii chinoitika? Yemunyakwe inoomeswa. Yekenduru inonyungudika. Munozva ndazvifunga sei apa? Ndafunga pamama muchitaura kuti haisi mhosva yembeu, but paraenda. Saka apa ndikuedza kufunga kuti haisi mhosva yezuva kuti mombe yewax inonyungudika, asi yemunyakwe ichisimba. Ndezviri. Saka ndo masvikiro anoita shoko. Mumwe anoramba, mumwe woro. Now mubhaibheri iwo ndoroti inga bhaibheri riri kuti bhaibheri riri kuti kana muchiverenga bhaibheri Caston, kuna Exodus ikoko. Aiwa ibva maudzoni waterere. Usabva mati neni ndegasi. Iudzaiwo nevatereri, right? Kune mavhesi angasvike 10. Anoita seari kuti Mwari ndiye akaomesa mwoyo waFarao. Rega tingononga matatu chete. Imwe yacho tatoiverenga Exodus 4 verse 21. Handitika? Enda unoverenga Exodus 11 verse 10. Exodus 11 na Exodus 14 verse 4.
Exodus 11 verse 10. Right. Moses naAroni vakaita zvishamiso zviya zvose pamberi paFarao. Asi Jehovha wakaomesa mwoyo waFarao akasatendera vana vaIsraeri kubva munyika yavo. Exodus 14 verse 4. Right. Ndichaomesa mwoyo waFarao kuti avateverere. Ini ndichakudzwa pamusoro paFarao nehondo yake yose. Urikona ndima idzi dzese dzika dzinoita sedziri kuburitsa pfungwa yekuti Mwari ndiye akaomesa mwoyo waFarao. Anditi wazviona kama. Yes. Kuna amwe futi mavhesi anokwana 10 anotaura achiburitsa pachena kuti Faro ndiye akatoomesa mwoyo wake. Okay. Rega tingoverenga ndima 2 kana 3. Saka zvandiri kubata tisati tadziverenga, vateereri, mufundisi vanenge vari kuda kuburitsa pfungwa yekuti pakaita chinhu chinenge chiri kukonfyuza mukudzidzwa kwebhaibheri. Haikona kusenda mapandima 1 kuti even uri kuedza kubatsirwa wanzi aiwa ngatitasei dzimwe ndima iwo ramba uchiti batinga bhaibheri riri kuti apa bhaibheri ndofunga rinoda kusoda kusanganiswa. Ndosaka Isaya achitika iti apotore zvishoma apotore handitika pavateereri vazhinji vandotaura nawo anoda kuramba akatsimbirira 1. Ukamuti ngatimboona mamwe aya onzi but inga apa pari kuti. Saka thank you so much pastor. Right, hatichiona indima dzamuta. Exodus 7 verse 14. Exodus 7 verse 14. Right. Zvino Jehovha akati kuna Moses, mwoyo waFarao mukukutu, haadi kutendera vanhu kuenda. Uverenge chapter 8 Exodus 40 verse 15 na 32. Verse 15. Zvino Farao akati achiona kuti zvava zviri nani, akaomesa mwoyo wake, akasateerera zvakanga zvarehwa naJehovha. Verse 32. Right. Asi Farao wakaomesa mwoyo wake nenguva iyowo, akasatendera vanhu kuenda. Ibva wapedzisira uverenge chapter 9 verse 7 neverse 34. Chapter 9 Exodus verse 7. Farao akatuma vanhu akawana kuti zvipfuyo zvavaIsraeri hapana zvakafa, kunyange nechimwe chete. Asi mwoyo waFarao wakava mukukutu, akasatendera vanhu kuti vaende. Verse 34. Zvino Farao wakati aona kuti mvura nechimvura mahwe nekutinhira zvanyarara, akawedzera kutadza, akaomesa mwoyo wake iye nevaranda vake. Na uri kuona ndima idzi dzese dziri kuti Farao akaomesa mwoyo wake. Yes. Dzimwe dzichiti Jehovha akaomesa mwoyo waFarao. Anditi wazviona. Saka vaFiristia manje vabva vazoti Farao ndiye akatoomesa mwoyo wake. vaFiristia taiverenga. Saka chii chiri kubuda panapa? Mwari nekuziva kwake akanga atofanoona Faro achitoramba kudhara, achitoomesa mwoyo wake. Saka ari kuti kuna Moses, enda hako. Asi Faro, but nhoroondo yaFaro yese ndiri kutoiona nekuti ndiri Mwari, ndiri kutozviona kare. Right. Ndichamubvumira kuomesa mwoyo wake, kwete nekuti ndinoda kuti aparare, asi ndo direction yaada. Very good. Asi magumo azvo nyika ichazoziva kuti ndiri Mwari akaita sei. Kachirungu akaisai mushona ndoda kuona ndafollow here kana zvisiri izvo ibva imatotaura kuti God's foreknowledge does not mean predestining. Right. Ruzivo rwuna Mwari rwekuziva zviri kumberi uko hakusi kuti anenge atoti munhu izvi ndo zvaunofanira kuveri. Kungoziva nditi kuziva zvichave munhu. Saka ndizvo here zvandataura izvi. Ndizvozvo. Unoziva zvakafanana nekudai wakasitona. Iwo uri kubva mbiri kwerwisi. Yes. Wopfuura woona bridge raeredzwa nemvura usiku. Hapasina bridge. Woona munzira matokandwa zvimasanzo kuti vanhu vangwarire kuchenjedza. Woona umwe munhu ari kuuya nechirendirovha chake aine spidi isingaite, wakamira unogona kutoti kune varipo uyo aenda wokurauti ari kutonofawo nekuda kwezigomba riri kuya uko bridge hakusisina nespidi yaainayo zvekuti paanonofa zvishova vanoti Castona akazvitaura but hausiri wakamuuraya. Asi watoona uitika chimiro chiripo mazotsanangura mamuchisiya tichitenderera kwesoko. Vateereri, manzwa pamuenzaniso uri kupiwa namufundisi kuti iwewo waona bridge hapasisina, asi spidi iri kuya nadhiraivha weLand Rover nepadhuze paave nebridge rakaenda nemvura.
wega utori nevanhu spidyo, kwete kuti uri kufarira kuti ari kunonyura woenda. Zveshuwa unogona kutokaruka wataura kuti uyu aenda uyu. Pfungwa isiri yekuti ndiwori kumuendesa, but nengari yekuti uri kuziva iwewe kuti bridge hakuna. Saka ndo zviri Mwari ndofunga pastor kuti nhoroondo yese iri future kuna Mwari, zvese zviri pamberi pake anenge achitozviona nechekare. Handiye anotiti tiite sarudzo yekufamba nenzira ipi neipi yeupenyu, but zvichienderana nedirection yatatora, haizvi mhosva yaMwari kuti azotaura kuti uyu aparara uyu, because ari kutoona road inenge yatorwa nevanhu. Ndizvo zvokapasi. Saka Mwari anozviziva zvisati zvaitika. Yes, pastor. Ozvitaura. Yes. Handiti wazviona? Azvitaura. Asi Mwari chimwe chinhu chinobuda mukudzidza Bhaibheri, anogashira mutadzi anotendeuka. Okay. Handiti wapaona? Anenge aramba akaomesa mwoyo, anoremekedza sarudzo yake. Okay. Ndosaka achiti Saul ndamuramba. Saul akatadzira Mwari ende haana kutendeuka kusvika musi wekufa. Okay. But David anonzi shamwari yaMwari, a man after God's own heart. Akatadza asi akatendeuka. Handiti wazviona? Saka Mwari anenge azviona zvese zvisati zvaitika. Saka pamubvunzo wekuti pane vakasikirwa here kuti varaswe, mukuita kunge zvinonzi dambudziko riri kwatiri vanhu. Exactly. Mwari haana kugadzirira munhu kuti uyu ndoda kuita kazo. Saka zvandiri kuonaka, ndiri kuona nguva dzedu doda kuti mbonzwa kambo. Ndiri kuona sekunge panonyanyotaurika nyaya even ndichibvunzwawo. Kunzi unenge wakangonzi zvechechi hazvisi zvako, pona vamwe wakangosikirwa nzi ndeve chapel, vanenge vaita zve. Chandiri kuona ndofunga munhu kusangoda kutendeuka. Anenge achida kutika unhu hwaari kudaka aise zvinzi ndiMwari adariso paiswe zita raMwari. Podzi akomana anenge akuti kana unotonzwa mwaiti kana nemunoti zviri zvegere madhakwira andinoitai, ndofunga ndisu akangonzi tiri vekuraswa, anenge achida kuti zviite zita raMwari. Kuisa Mwari pasiri. Saka nyaya iripo, vanhu ngavatendeuke. Wapopa muenzaniso wakanaka iwowo wemombe dzaumbwa nematerial yakasiyana dzikaiswa pazuva dzese, imwe yenyungudika imwe yooma. Handiti wazviona? Saka chinodariso zuva nderimwe chete, but material ndo inosiyanisa. Alright, pastor. Toda kutenda vateereri, rambai muri pachirongwa timbonzwa kambo. Kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chinyi, mvura inganyudzi ngarawa, munatenzi wenyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera, nyarara, nyarara, zvese kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chinyi,
mvura inganyudzi ngarava, munatenzi wenyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera, nyarara, nyarara. Zvese zvichanditeerera, nyararani. Tenzi kutya kwazopera, zvese zvazozorora, nenyanza yazoteramira, nengarazova pedyo. Chimiranyi mununuri, musandisiyeba, ndichasvika kumahombekombe, ndizorore ikweyo. Mananda anonditeerera, nyarara. Kana kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chinyi, mvura inganyudzi ngarava, munatenzi wenyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera, nyarara, nyarara. Zvese zvichanditeerera, nyararani. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu. Variko here vakasikirwa kuraswa? Kune here munhu akanzi araramire kuzoparadzwa? Okay. Ndohurukuro yatiri kufamba nayo. Tetasira vateereri pekuti Mwari anoziva ramangwana, asi asingarevi kuti ndiye akonzeresa kuti uite sarudzo iyoyo. Zvekuti mukukurukura kuri kuitwa namufundisi vachitungamira chidzidzo ichi, zviri kubuda izvo kuti zvinenge zvakanaka kuti nyasha dzaMwari dzasvikira vanhu vese titendeuke. Ngatifambe pasi. Verenga Ezekiel 33 verse 11. Ezekiel 33 verse 11. Uti kwavari, neupenyu hwangu ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha, handifarire rufu rwowakaipa, asi kuti wakaipa atendeuke panzira yake. Tendeukai, tendeukai panzira dzenyu dzakaipa, nekuti muchafireiko imi imba yaIsraeri? Uri kuona panapa pfungwa iri kuburitswa nendima iyi. Yes. Mwari haafarire kutambudzika nekufa kwemutadzi. Okay. Saka hazvingazoite kuti kunotori nerimwe boka raakasikira kuti imimi ava ndeve kuzouraya. Or in other words, maakupindura mubvunzo wekuti variko here vakasikira kurashwa. Saka Mwari akuratidza kuti haatofarire kuti munhu afe ari mutadzi. Okay. Rikaunzwe ichitsinirwa pana Timothy, 1 Timothy 2 verse 4. 1 Timothy 2 verse 4. Right. Uyo unoda kuti vanhu vose vaponeswe vasvike pakuziva zvokwadi. Yatsinira. Wainzwa ka? Kuti Mwari ada vanhu vose vese vaponeswe. Chero nomwe anoti hai inini kadhakirwa kangu akazikega, Mwari anoda kuti iye aponeswe. Ngozotonzwa achiti munoti zviri zvegere mufundisi. Ende unotonzwa vanhu vachiti zvoupombomba kwedu ndezvedzinza. Handitozviona. Mwari anoda kuti chero naivavo vaponeswe. Handitozviona. Haadi kuti vanhu vafe vari mutsika idzodzo dzedzinza. Saka pachidzidzo chenyu pastor. Saka opposite ndo iri true. Inzwa Peter achitsinira futi pfungwa iyo. All right. 2 Peter 3 verse 9. 2 Peter 3 verse 9. Right. Iri kuti Ishe haanonoke kuita sezvaakapikira, sezvinorava vamwe achiti hunonoka, asi une mwoyo murefu kwamuri, nekuti haadi kuti vamwe varashike, asi kuti vose vatendeuke. Uri kungoona pane shungu dzaMwari? Vose, ndizvo pari kunzi vose. Mwari ane shungu. Haatombodi kuti chero munhu wani zvake. Zvekuti vanhu vachazoparadzwa naMwari pekupedzisira anovaparadza aine kuchema pamwoyo.
zvaramba shungu dzaanga ainadzo musabva madaro kakuita kunge ndo zvinenge zvitori kuna Mwari ka. ndo zvitori Mwari izvozvo zvekuti mukadaro manje zvinobva zvanyanya kudzama kuvateereri pastor. Because mukanoburitsa picture yaMwari ka pachiraswa vanhu Mwari aritori nekurwadziwa ka. Exactly. Munoita kuti vateereri ka vabva vaona kunge zvinobva zvasiya zvichiita kunge zvinonzi saka ngavatendewo zvinonosiya zvaakusunda vateereri zvakanyanyisa. ndo shungu dzitori naMwari idzodzo kuti vasundwe izvozvo zvakati ndo zvinotodiwa naMwari. Mwari ka ndo paanonzi kuzoparadza. It's a strange act kuna Mwari. Hazvizi munature yake kuparadza. haana chaakasikira kuti chigoparadzwa. Ndinzwa mavhesi amuri kundiverengesa ese ari kuti vese vaponeswe, vese vatendeuke. Okay. Saka enda pana John 3 vhesi ya 16. John 3:16. Ndoiziva kaiya pastor. Pativerengera vateereri. John 3:16. Nekuti Mwari wakada nyika nekudaro kuti wakapa mwanakomana wake akaberekwa mumwe woga kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa asave neupenyu husingaperi. Saka chakapirwa Jesu kuti vanhu vaponeswe naye. Ruponeso runopiwa pachena kuvanhu vese, ani nani. Apa pastor, sorry, ndoda kumbokubvisai kune zvamunoita kuchechi. Ndozoti kana muri kumachechi pamunoparidza paya pane ameno kwamuri vateereri pane pekuti vafundisi vanogona kuti hazvina mhosva ungadaro uri mukomana kana musikana, baba kana mai, hazvina mhosva zvawakaita zvakakura sei, uya kuna Jesu. Zvinotaurika handitika handisi kuti munei muchikanganisa, but pari kunzi ani nani apa pastor riri kureva here ani nani? Because kune vamwe vanhu pastor vekuti even pandotaura nawo ega anenge achibvuma kuti beyond. Ameno muri kundinzwisa here, anenge achinyatsobvuma kuti izvi ndiri kuzvinzwa rume handisi kuita nharo, but kwandave kwacho beyond. Right. Mavara iwayo ekuti pakuponeswa munhu anoti beyond, mavara anobva kuna Satani. Ndiye anoudza munhu kuti beyond. Aiwa, inzwai pastor, mirai ndipedze, ndazwa mauti Satani. Ndikutora vanhu vandinotombosangana nawo. Anogona kutonyatsa kukuudzai kuti dzimba dzaakaparadza, okuudza kana kuti upombwe hwaakaita, zvekuti haachatogone kutsanangura. Not only that, kutouraya pastor. Right. Kwekutoti vanhu vanenge vaita zvimwe zvinhu zvokuti unoshamisika kuti zviri kurarama here izvi. Nyaya dzamaitaura dzimwe dzepamaitidzisa zvengozi zvinana kuchekeresa, zvinhu zvacho hazvitsanangurike tiri pamhepo pastor, zvekuti munhu anenge achinyatsona kuti ndiri beyond, ndinodzoka sei kuna Mwari. Nature yaMwari Caston, unotonzwa vachitaura mubhaibheri kuna makoroniki kuti Manase akakunda vese vakamutangira paJerusarema kutadza, kuita number 1 yekutadza. Ende kana ukaverenga list yezvitema zvacho, hapana chitema chisina kuitwa naManase. Chiri zvekuchekeresa zvauri kutaura izvo, zvekukanda vana vapenyu mumoto, Manase akaita. Ende anotonza nehuroyi. Kuroya kazhinji kacho unonzwa kuchingotaurwa wakadzi. Kona murume akunzi muroyi pari serious. Manase akaroya. Hapana chitema chisina kuitwa naManase. Mwari paazotendera vaSiria kuuya kuzorwa navo, vavakunda paakaiswa chiringi mumhino yokudhonzwa, akabatwa nechicheniso achiendwa naye kuDhamascus. Anzi akachema ari munzira, akaiswa chikokono munzira. Paakanosvika kuDhamascus, Mwari akanga amunzwira urombo, ndobva amuitira nyasha pamberi pamambo, akadzoserwa kuJerusarema. Saka Manase akakunda mageneration ese akanga amutangira kutadza. Nevamwe vari kutorarama ezvinezvi hapana atambotadza kusvika pachiyero chaManase. Pastor vanhu vari kutadza. Aiwa, tiri kuti vari kutadza ka. Asi ukaona munhu akupinda zvokuti dai anga ari makore ano, pane bhuku riya rinoiswa vanhu vanenge vaita zvakanyanyisa kunyika rinonzi Guinness Book of Records. Ana Manase vaikwana muGuinness. Zviya zvekuti aisiya achallenge aka, pasina mageneration anomuteera anosvikochallenge kudzura hoko yake. Ndokatadzira kakaita ana Manase. Imo mubhaibheri ka, bhaibheri unoziva kana richimenshena so, unonzwa richiti naRakabi chifeve chapaJeriko ndekuna Hebrews.
munhu aitore chifeveka kwete zviya kunyaya yeupombweka inini handisi kuti ndinobvumirana navanhu vanotaura neni but ukaona munhu akutaura ega unonzwa munhu anenge achitotaura pastor kuti ndinoda kuedza kuti ndipfugame kudai but unoshawa kuti ndoti kuna Mwari nhoroondo yacho yese yeupombwe unenge wakaita yeupo yakasviba zvekuti unonzwa ega akutotaura kuti aiwa chimboita henyu zvechechi ndofunga zvakatiramba panoitwa sei ipapo pastor ipapo manje munhu anoda kuti angodzoka mubhaibheri kumboonawo kuti rega timboona vamwe vechikwata changu sana Rakabha unzwa Rakabhi chifeve chapajeriko chaitove chifeve chaizikamwa muguta rese iwo uri kutaura hatitombomuzivi aiwa vazhinji pana ndikataura nawo dzimwe nguva anobva kuti please don't mention my name kana zvakadaro of which anenge ari raito ende hatozikamwe hatina kodzero yekumutaura anenge aida kutobatsirika vana Rakabhi vaizikamwa zvekuti urize kwamutare unogona kutoziva kuti kuHarare kuna Rakabhi vaizikamwa asi ambuya vaJesu. Alright, in short chingotudzai pastor taurai nevateereri. Ariko here munhu abeyond taurai navo ndosangano vanhu vakawanda. Munhu abeyond vateereri kana dziri nyaya dzeruponeso pari kunzi ani nani ani zvake hakuna chitema chisingaregererwe naMwari. Kunyange wakadya munhu, kunyange wakaponda munhu, kunyange wakaitei, hapana chitema chisina muenzaniso wekuregerera kwaMwari mukati meshoko. Unoregererwa. Asi zviri Mwari manje taakudzokera munyaya yedu. Yes, Mwari anoziva kuti ningi paachaparidzirwa naCaston acharamba achiti handizwi kuponeswa. Mwari anotozviziva. But kuziva kwake manjeka handiko kunoita kuti iwe urambe. Aiwa ari kungoziva ndaakazviona kudhara nekuti ndimwari handiti wazviona but handiko kunokupa simba rekuramba. Iwe unoramba nekuti ndo zvauri. Handiti mapabata. Yes. Saka chidzidzo chatiri kudzidza ndechekuti Mwari akazviona asi kuponesa ndo shungu dzake. Ndosaka achitendera vhangeri kuita sei kudaro. Verenga 1 Peter 1 verse ya 19. Peter 1 verse 19 na 20. Right. Asi neropa raKristu seregwayana risina charingapomerwa, risina ruvara, iye wakazikanwa kare nyika isati yavambwa, asi wakaratidzwa pakuguma kwenguva nekuda kwedu. Na uri kuona Jesu hanzi kufa kwaakazoita paKalvari hachisi chinhu chiya chakazongofunga kuti hatoita sei nesituation apa paJerika. Mwari akaona kudhara Mwari wake uya achiona munhu aputsika achiona kuti paenda munhu apaka mari haigone kumugadzirisa haimudzose kana fuma haimudzose kunodiwa ropa rinokosha kudarika remunhu toita se ndobva varonga kuti pachazonofa Jesu pamuchinjikwa. Zvakarongwa kare kare. Saka Jesu pastor mataurire enyuka muri kubva maita kuti zviite unge tiri kukwana tese muna Mwari kuti mataurira munoita munobva mati zvakarongwa kare ende ndochokwadiwo zvechokwadi. Alright, taurai. Saka zvakarongwa kare kare kubva pakuvamba kwenyika kuti vanhu vachawira muchitema asi ndoponesa sei ende vainzi vanoponeswa vacho ndivana Noa, vana Abrahama, vana Isaac, chero nana Caston. Saka Jesu ndobva varonga zano kuti aizouya afe paKalvari. Saka Jesu haana kuzongoziva kuti ndaakutoenda akuburuka mudumbu raMaria. Aiwa aitozviziva kubva kare kare. Maria wacho asati atombozvarwa sekuru vake vasiko. Jesu aitoziva kuti ndichazonoburukira mudumbu raMaria ndigozonoberekerwa kuBheterehema. Aizviziva zvese izvozvo. Noza matsanangura muita pane rimwe vhesi ndakanganwa tiri kunani kuna vaRoma kuchapter 2 rinoti unozvidza kaniwe unyoro hwaMwari. Hauzivi here because matsanangura muri kuita ndichiona zano rese kakuronga kamutaka unobva unyatsoshiva kuti saka unenge uri mombe inopengereka zvakadii kubuda munyasha dzakadaro anokuona zvazviri kuita ndangozvifunga muti arafambe yenyu pasi. Tiverengerei zvakazarurwa 13 pavhesi ya 8 verse 8. Vose vanogara panyika vachachinamata ivo vasina kunyorerwa zita ravo mubhuku yeGwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Urikona iri kutsigira pfungwa yekuti Jesu paari kunzi akabayiwa hazvireve kuti akaurayiwa kudhara akazofa paKalvari. Asi urongwa hwekuti afe hwakaitwa kare kare. Saka vaitoona zvatoita.
wokuti akabayiwa kubva pakuvamba kwenyika. Alright. Chinzwa manje vaEfeso 1 vhesi ya4 kuenda pa6. Tiri mupfungwa imwe chete iyoyi. Ephesians 1 verse 4 to 6. Right. Sezvaakatisanangura maari nyika isati yavambwa, kuti tive vatsvene vasina mhosva pamberi pake murudo. Akatitemera kare kuti naJesu Kristu tiitwe vanakomana vake, sezvaakafadzwa pakuda kwake, kuti kunaka kukuru kwenyasha dzake dzaakangotipa hake mumudikanwa wake kurumbidzwe. Right. Panapa Paul ari kuburisa kuti kune vakasarudzwa nyika isati yavambwa. Yes. Vakatotemerwa kuti vave vana vaMwari. Yes. But wambona here kuti hapana vhesi rati kune vakatemerwa kuraswa. Ndopai pandaida kutotaura kuti maonero andiri kuita chidzidzo pastor. Chiri kutoita kunge zvinonzi Mwari had predestined everyone for salvation. Wagona manje munhu wese akanga akarongerwa kuti aponeswe. Kwete zvinotaurika zvekuraswa izvi. Anga because ndo zvabuda futi pavhesi randaverenga. Ndo chaive chidiso chaMwari ichocho kuti munhu wese aponeswe. Asi vanhu manje kune vamwe vanoita ukama nechitema zvakadaro zvekuti vanozvidza nyasha dzaMwari. Vanoramba simba riri muvhangeri. Handiti wazvoona. Asi urongwa hwaMwari ndehwekuti vanhu vese vaita sei? Vapona. Ndo zvaakaronga kubva kare, kubva pekutanga. Irega itsindirwe futi pana zvakazarwa 17 verse 8. Zvakazarwa 17 verse 8. Chikara chawaona chaivepo hachichipo, chodo kukwira chichibva mugomba rakadzika kundoparadzwa. Vanogara panyika vasina kunyorwa mazita avo mubhuku youpenyu kubva pakusikwa kwenyika vachashamiswa kana vachiona chikara. Right. Vamwe vanobva vatora ndima sekuti kune vakatonyorwa mazita avo mubhuku reupenyu nyika isati yavambwa. Patwasanurei pastor. Handizvona kuita sekunonzi umwe asati atomboberekwa anga atonyorwa kare mubhuku reupenyu kuti anoponeswa. Chiri kutaurwa pana ndechekuti bhuku reupenyu rakagara ratoiswa aside nyika isati yasikwa. Mwari achiti umu ndo ndichanyora mazita aiswa aside. Bhuku ndo ratopo. Register ndo raiswa apa. Richarejistwa vanenge vatenda muna Jesu akabayiwa kubva pakuvamba kwenyika. Ndito pabata. Saka vese vanoda kuponeswa register riripo ndo mavachanyorwa. Ndito pabata. Mirai muzopedzisa pastor vaterere. Uyai munyorese mazita kuregister. Itai kuti mazita enyu apinde mubhuku reupenyu aterere. Register riripo rakagara rakatogadzirwa kuratidza kuti shungu dzina Mwari ndedzekuti vanhu vese vaponeswe. Pastor, pamunooneka vatereri vedu muvayeuchidze kuti zvidzidzo izvi nezvimwe zvakaitwa kumashure vanogona kuzviwana tikavapa malingi ekujoina mawhatsapp groups. Zviri nyore kwatiri kutumira mugroup pane kuti munhu akumbire kutumirwa ari ega. Zviri nani ndezvekungoisa chidzidzo mumagroup. Saka udzai vatereri vafambe nezvirongwa izvi. Pedzenyu pemwe muda kutaura mobva maoneka vatereri. Saka muregister ndo makanyorwa vanotsungirira sana Daniel. Vanozonzi unozomuka pakupedzisira wopuwa mugove. Saka iwo hapana chinokutadzisa. Kana ana Rakabi varimo muregister, vana Maria wamagadhara varimo, vana David vakaponda vanhu varimo, gororo repamuchinjikwa ririmo muregister imomo. Iwewe chii chaizvo maramba denga ega, hapana chimwe chatingambotaura kuramba kupinda muregister iri. Saka vadikani tibate kana paine mibvunzo inoda kubatsirwa. Munogona kutitumira mameseji kana kufona panhare dzatichakupai tikupei magrupu ekupinda emaWhatsApp. Zvakare zvidzidzo zvinogona kuzviwana paYouTube. Munotumirwa malingi acho pafoni. Tibatei panhamba dzinotera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenze ndetungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndirwike